Nyanya yangu ndeyandawira ndeyekuti baba vasogara kumba vakandisiya kumba nemwana saka chikafu havasikutenga ndozvakafanira kuti baba anzi hamusikugara kumba kana chikafu hamusikutenga mukuti kudii zvechokwadi ndani mazuva matatu ndisingadari kumba. Mazuva mangani? Matatu 3 days. 3 days. Nechikonzero chokuti kubva tichitorana pane gore almost 5 months. Ingori problem after problem. Itachisimudza kuti vanhu vanhu ingori dambudziko after dambudziko kadzakatanga ita tsika yekuenda kusvika kubasiko kuita zvitsvake zvesaini tinopedza mwedzi ogara odzoka tobva tawirirana totauriyananiswa togara odaro futizve ndobva azosvita kechitatu ndobva auya naatete vake tobva tatadarise mhuri ndobva tawirirana kuti mudzimai taakumuregerera ndobva ndamuregerera mudzimai wangu ndakatanga kugara naye ndichiresponsible sababa patidambudziko nderekuti mudzimai wangu she's too violent. Anoti kana mukataudzana chinhu chidiki anogona tondoisa zvokuti kana madhina nemadhina. Saka inini ndakapesera ndaita tsika yokumbopota ndichiti kana ndane madhina vanhu vakashaya pisi pamba zvokusvika patime kuti ndai ndakasunduka ndikaendawo kana muboisi kana ndoti rega ndinorara imomo kuti aigona kutoridza kana mamusic masongs ekuti murudo unoita losi ukapinda nemwoyo wese usiku hwese madzimai ndoda kurara ndopandaiti arega ndiri kunozorora mune imwe iye waiuya kana nemwana kacheche katinako kasati kambosvisa kana 6 months ukakanda pachesi pangu kuti tora mwana wakamutotaisa kuita zvatoda kuita. Saka ndakapesera ndakuita tsika yekuti akandirwisa ndinoenda ndinorouya ndorara basa baba ndorara makuseni nyaya yedu yotaura but mukadzi wangu zvakare aita katsika kuti akandona ndaiuya kubasa zvino tichiti tichimirira kutakuwirirana kuti vanhu vazotiyananisa aiuya kubasa kuno ondirwisa pwanya mafoni nemafoni basa pangu kusvika patime yekuti ana achikove ndinovashedza kuti baba achikove ona izvo tozoyananiswa todzoka futi zvakare totaka kugara pamba. Saka chazoitika ndechekuti musi uno ndauya inini mudzimai wangu anoti kana pamba pakauya munhu kana nyangewo murume kana even haatauri ita zvokuti uzonzwa kuti ana muzukuru ndasvika pamba penyu. Saka zvakaitika ndezvokuti musi uno ndakaendawo zvakuti chiwirirana akasangana problem wazvipa kurufu ndakati madzimai ndikudzoka kuswera mangwana ndakafamba zvakanaka ndaakudzoka ndikati madhamu ndaakudzoka ndamunotoni ndotwati zvakanaka ndobva ndatenga fisi dzangu dzine ndauya ndamutauni ndakamutengera memory card rangu 32 gig ndikati madzimai aise mufoni mangu kuda kuti ndiri kuda mukadzi wangu ndichidzoka ndichisvika pamba ndakavhura dhoro mudining mukadzi akarara ndikavhura romubedroom mukadzi akarara ndokubva ndabuda ndoenda mudining mamakarara mwana wake watinogara naye ndokubva ndadzokera ndamuzunza makumbo ndati madhamu ndauya ndokubva vamuka zvavo zvinyoronyoro ndokubva pabika ataudzana wangu ndibikirawo tii ndatatonwa tatapinda makumbo makuseni ndo pandakamukawo nditora mwana ndakuzvuzudzawo mwana ndichibirira kuti vadzise mvura yekugeza pakauya mumwe murume akangosvikawo pandiri ndobva anditi ndoda kuona madzimai enyu ndikati aiwa pakanaka vari kokumba ndobva vaenda kumba kwatara madzimai angu ina handina kuziva ndakabva ndave suspicious kuti kuchiko chiriti ndobva ndakabva ndangobva kwanandiri kuti ndaenda kumba murume atendawo zvake neimwe nzira ndasvika paya mudzimai wangu haana chaakataura iniwo ndakabva ndazvibata nechikonzero chokuti tanga taane 1 week taitiswa hearing meeting nechechi nevamwe vanhu nehama yake munyina wake tichinzi nyaya dzeintaneta nadzo 7 times zvichikutongai wani munenge mvura nekuira musikumikisana. Saka zvaitika sekudaro ndakabva ndatyira imba yangu kuti ingangopwanyika ndikati regai ndimbodzika but ndiri munzira ndaizvidya mwoyo kuti ndinosvika kupi ndichita system yekuti ndogara nemukadzi aifanire kuti ndinosvika pakutotama pamba kusvika kunorara mugrowth point mubasa. No, this time regai ndimbotaura nemunyina wacho. Saka ndakasvika kubasa ndo pandakatora baba acho ndikati baba zvinowanika here izvozvo kuti mudzimai ataure zvaanoita kana akaenda kumaraini anonokwereta zvikwerete ataure akatsurwa anoramba achikochita chete zvinoitika here zvikanzi ameno zvakuendera mafungiro ako. Ini pfungwa dzangu dzakandipinda ndedzekuti hazviitwe kana munhu achindida munhu anondida aite zvakadaro. Saka ini ndakafukirwa pfungwa dzekuti mukadzi uyu handidi pamwe takangotorawo zvemistake ndichiita pamwe aifunga kuti tichangotandara kumadidimoita sekudzokera zvake
Saka ndakabva ndafonera munin'ina wacho akushafu ari muno ndikamuti amai nini ndaona unga amai makava ndibe zvikanzi chii ndikati zvinoitika ere zvikuita rega ndichimbokuudzaiwo amai nini ndinogara nemudzimai wangu mumba asi mudzimai wangu sevinokuroka nokwadotandara tandare anokuti sevi zikamukwana apinda kukai kana ini ndosvika ndozongotandarawo zvangu pafoni asi anga kararawo zvake ndakapinda godzi saka amai nini haini ndikuona kunge mukadzi wene zvirikuitika zvese izvozvo zvikanzi ndichauya mangwana tozotaurira ndokudziwa zvakanaka saka inini ndokubva ndagara pabasa ndokubva ndasenda message namudzimai wangu message inofunga ndoyaakagamuchira nemutoo usina kunaka ndakati inini madzimai nhasi handisi kuuya kumba nechokwadi mudzimai ndopaakauya ndakangomona auya apa isi takawirirana kuti kana nyange akanzwa anetsekana kana aikanzwa kugwigwa wakaita sei handidi zvokufumurwa pamberi pevanhu uyezve handidi zvokutukikirwa toda respect ozotaura taakumba kana toita dai akauya mubasa mangu ndokutanga kutukirira akandituka chakasara chakachira mudzimu wacho ende vanhu vakaungana pacomplex pachikohwa kusvika patime yekuti mudzimai wangu anoti tikangonesana chete anotora mwana wako akunotarisa kuita zvotoda kuita saka akabva adhamba mwana ndokubva ndatora mwana ndobva ndamhanya chidaida kuna propasi kuseri kuti ndinomuudza kuti kuonaka vari kutiza vari kuti vaada kuenda kumusha kwavo bata kusiya mwana hazviite ndobva ndichienda kuseri ina handina kuziva kuti time yaakasara akapinda mubasa mangu ndobva anotora mafoni foni idzi dzinenge ndagadzira dzinenge dzivaridzi saka inini nekudistebeka neconfusion iyema handina kuzviziva panguva iyoyo takadzoka ndobva kuropasa ati amai torai mwana achikoro torai mwana amai ngowaramba yakaita nharo asi vaingoramba vachinditukira vachindigeza chipi nechipi nezvimwe zvinhu zvandaifunga ndega kuti handaifanirwa kuti andaure mashoko akadaro pamberi pevanhu ndokubva mudzimai wangu aita ngaakutiza kuropakasvika pakuti daiso ndobva vazoenda vese muofisi macho ndobva afonera mapurisa ndobva auya ndobva atisunga ndobva tauya ndobva tasvika taakutaura nyaya zvikati amai kana mati muda kuenda kumusha kwenyu torai mwana zvikati handitore mwana azviite mwana ndisikutora mwana ngaasari naye murume iyeyu anoshusha murume agarike naye murume iyeyu hapana zvomurume asi ndinenge ndichiedza my best kupinda mumba na 7 o'clock everyday kuti kasadza nemukadzi wangu everyday anomwa tea everyday anodya nyama everyday mukadzi wangu ende chakazotopa kuti ndisamuita nyaya yekuda takakuomera mari but ndakapedzera ndaakumupa ndaizodzikama dare rakatombogara pasi because pandaimupa mari akabhatiza naye but pakunodzoka mari yangu iyo ndinoshanda futi otiza futi mari inoshanda futi yangu ekudzoka futi saka takapedzera ndakusaita trust asi but pakupedzera pesa ndaitomupa mari ndobva handiti ndakatengesa mudziyo wangu $65 ndakanga ndakumukumbira semukadzi wandowirirana naye ndipo mari yako ndimbohodha ndekudzosera mukadzi zuva iroro patakanetsana ipapa 3 days ago ndobva ndimanda mari yake zvikatiripe mari yangu iyo ndaenda kutoenda nayo ndokubva apa ndandisina yakawanda ndakamupa imwe ndokupinyoresa mafoni $20 kuti mari ikwane ndobva yakwana ndobva ndamupa iri 70 ndichipedza kumupa 70 ndandakapfekawo t-shirt yemukadzi yanga akandipawo kumba ndakaikumuriswa tichibva kumapurisa pamberi pevanhu bvisa t-shirt yangu kutoida izvozvo saka ini ndakaona kuti madzimai angu kubva kumashure kweso ndakaona dambudziko riripo mukadzi uyu ndinomuda stereki akutaurira chokwadi mukadzi uyu ndomuda stereki because ndinogara ndichitomutaurira ndichimuti nokuda kwokundiberekera kwakwandiitira chaiko chaiko ndinokuda zvakanyanya asi dambudziko randakaona manyetero kuti anoti akadaro pakapera mazuva 3-5 anenge agudu anenge agudu munhu agudu wife anodzoka to essence zvokuti kusvika patime yekutoti izvozvo somafungira angu andaita kupera kwaita darika akwirira kuchidzokerera ndimuta sei kuti tiwirirane handimuri kuona saka inini nyaya yangu ndiyo nyaya yandipa kuita mazuva mangari 3 ndisipo kumba ya amai mainzi manyaya yakuruwa vanombogara vamwe varume vachitsanangura nyaya dzavo asi uyo haana chakasiyana naye mama kagiuti kochiti kari kariko kwezi chitsanangurirei zvaataura mazinzwa mune chimwe chamuda kuwedzera here chamuda kubvisa
Hapana, ndoko kunguroregere. Anyway, nyaya iripo ndekuti munhu afa kuvhuma kuti ndakatadza nai. Amai mama makatadza henyu handiti? Murume makumuda. Saka anokumbira regerero ndiani? Because kati ataura zvese. Musacheme. Kumbira regerero. Ugamaya. Taura henyu. What does it? And vanokona kutanga kutongofumira pakazana pane kukwasha panani nyaya ichikoitara sezvinhu zvekuti avakumberekere vakumberekera ubata waniki nyaya ichadzoka saka manga makudii mbovarekere vatitaura imi manga mafunga kuti kudiia kuri vaamai imunogara navo manga mafunga kuti kudii amai mukumanda kuona koza noparadza mucheche chachinoabata handichakwanisa kutonga nyaya yanzadzi yangu koza hachisi havaiti kana mwana meamwanzwa nekusirwa mwana kana vakumbereketo zoti pata 7 zvaingoitika zvimwe chete zvoka chimozosa mwana idzoka chimozosa mwana saka nachizoti kana vazonetsana mangwana vasatukirire vanhu vasadzose mwana usasira meyangu mwati ngavakana chivatirevesa aiwa inhangu ndakuda ndatokotaa nezvoti mangwana after 1 week akaka 3 days Alright, mzukuru waita basa. Ndanzwa chinja ndabata ini chokuti munhu anda kunamatiro. Ndozo ndabata zvikuru. Ndingoramba ndakadzokera patsika ipi yechitendero nokuti hapana munhu asingatye Mwari dai. Namatira mudzimai katiyo mutungamiri wekereke. Hazvina kunaka kuti utonge mudarira mambo nenyaya dzakadai. Tine vatungamiriri pamwe pachitozoti papa ndabatikana mai kuti ndakangana kuti avo varume uyu munhu wangu but zvatoitika kudhara kasi ndikuti namai ichibatai zvakasimba pamberi paMwari. Ndofunga imimi makazvinamatira zviri pamuri zvinoita se zvinosuduruka but makazvipembedza musingazvinamatire futi muchave nedambudziko pakurarama. Asi varume vazhinji vanotaura kuti mukadzi wangu nomuda sitereki papa ndatokumbira regero. Ine zvigiro vabva rabuda kuti ndikumbira regero murume wangu. So hatidi kutora advantage of that. Mweya yetsvina iriko. Kasi wakaipembedza inokupfeka. Saka isitwa kungoitukisa nemuzita raJesu. Nasi mudarire chivanhu but tataura zvekereke handizvozvo. Nokuti Mwari akasikawo madzimambo. Ndosaka mubhaibheri mune pakanzi madzimambo okutanga nechipiri. Nyika yakutongoona madzimambo handizvozvo. Saka endai munonamata amai muzvinamatire munamatira mweya wenyu kana muchida imba iyi isimbe. Nokuti zvimwe zvacho zvinoda kuti umire wega nemabhani ako. Mwari anotambira muteuro womunhu anotaura nemuchokwadi. Kuti izvi ndizvo zvandada izvi. Endai munosaina zvonyamai. Katiyo inochengeta mukadzi womunamatiro. Chinowanikwa vanhu